Pindai babadi. Wewe we doro racho rambaita mitiro we kwako. Maidirika. Wae ndio kwanza vara paru. Pina nemu. Right, now I catch you. That him dare aunzwe kayo. Aunzwe nokusungane waya bokuzunzwe. Imi mapina ne pai. Muri kuite komuyati mangu. Muri kuite kuti akwati achipina na pere. That nonsense muri kunditira pamba pangu kai. Why? Awundibvunza kuti why umzerero. Tidza kunyarara imi who are Tari nze muri kutambisa waya yangu. Muri very very expensive. Sorry henyu sekubaba Jonas ndino urombo nezvaitika. Iwe shamwari. Next time ndichikudza ngakavake kutanga nekupezera nditi. Yo. Ndio zvandiri kutanga ngakavake kutanga nekupezera ukuzvinzwa. Uri kuzvinzwa. Musare kushaisa mushonga. No. Don't talk about that nonsense, my friend. I'm not your friend. Yeah. I'm not your friend. My friend. This is useless. Usadaro mani inodona waya imtsuri bate murume. Ndinomukanganwa. Jonas munhu yakadhakwa uyu. Ndatobva. Maidi. Saka madi kutendera nekudhemu. Madi kuenda kudhemu. Usadaro mani awa patakuzonetsana mani. Takuzonetsana. Ndikutokuudza. Takunetsana. Maidi. Tell this guy. Ngaende kumandi galvanized wires. Not this nonsense like that. Aunditaurirewo kadi kukuenda. Asi itori nyaya zvinhu ini ndakazvinyararira baba Jonas. Go kumandi galvanized wires munonoisirwa wire. Full Yepamusoro zviko not like that. Tarisei mone izvi madroppers aya muna kumaisa last time era. Izvozvi zvaora. Endai munoisirwa ma galvanized poles. Moisirwa wire. Ngaiwa mwana ndirova ngasati amba chindirova. Vamwe baba D. Go kumandi. Ondotenga waya yacho yakachipa kumandi zvokuti sell price. Ukada fenzi nyarara manyarara ukuzvinzwa. Nyarara soda zvinetsani. Panapa 16 Lighton Road. Workington muharare. We mimise pamba penyu musinoisa wafenzi. Aiwa tinayo fenzi. Iripo ere pa. Svika papapangu. Svika diamond me. Aiwa andinai. What iwe? Mbomira mandi ndoda kuteerera zvito. Mandi vanouya. Ini ndikona munda wenyu uyu. Anti 3 hectares. Vanouya ne boys rinokurovera ine 1 day. Ipapo ende munoziva kuti waya yavo ka. Tikutaura kuti 10 years. Mune namba dzawo ere ndizoye kumba kwenyu chitora. Po racho. Arite ngura. Mbona aba izvi kudyiwa nemuchenje tarise moni. Muchenje 3 months ago ere. 3 months. Azvina nguva. Ndambura waya yangu anditore pa waya yangu tichanetsana. Tichanetsana pa waya yangu ndikutokuti. Enda kwaRari. Umandi galvanized wires. Wazwa ere. Ukada dzeuku, ukada mesh wire, ukada diamond, ukada yeye muka inozviko. Ndazvinzwa chibheba na. Damn friends. Mandi. Ndazvinzwa. Babu wire aya. Babu wire. Uyize inodonedza mani ndutara wani kuti pakati. Ngati kodonedza kuenda kumandika agadzirirwe wire. Asi sure idonedza izvi Aiwa. Asine ne standard yenyu ka baba Jonas ka. Endai kumandi. Unoona even kana mchida razor wire. Unoisirwa razor wire pana nojamba mupapa yadipenya. Ndazvinzwa ncheda sekuda. Unoenda nechidhakwa changu kumba. Kumandi kune zvese. Kana kuuya kumba kwedu mumboona zvavakaita vekumandi. Kana uchida kudanana naye. Enda ukisa wako mukadzi. Enda kumandi uko. Saka aizi dzadhakora. Saka kumandi kunoenda wakadzi ere. Mandi uko unotenga waya. Baba Tim sasa taurise. Mandi galvanized wire. Badi signoro. Uri munhu wekuziya ndinokunyara. Ndakuzokurowa. Androerwe pamba pangu. Androerwe pamba pangu. Androerwe pamba pangu nonyeba iwe. 6 to 6 zvibhakira zvemvumbi. Tazvinzwa. Baba Jonas mazvinzwa. Endai kumandi galvanized. Musarambe muchingojunga zvamuri kuita. Kana uchida kuona kuti mandi inoshanda sei, come to my house. Ndikuuya. Ndaone nhokora tsoka ere. Kumba kwenyuko ndaone nhokora tsoka ere. Uya kumandi uone mfana wangu. Uzonoitwa pamba. Mfano wako.
Ndakakuudza nawe ndita mupana wako. Yaiko kumanji kwacho dakuda. Mupamura. Zviziva munomuuraya. Asi matogona mamutaurira kuti kumanji kana achida dzehuku. Chete. Iri lingi rinandisina mandi. Andivati vachanipa namba dzacho. Bozi lingi rinandisina ke. Bozi ipo panyanya. Saka uyu mai nemukadzi wake ndo system yavo kuti toto wakaenda kundare opinda neapa. Manje nemandi handisi kuiziya zvangu bata pandakuitemba apa vapapinda. Nezvivindi kabiase munhu. Nanjienda kupi kwe. Rega ndingopinda nepapa. Handende pangwe.